musikana ndakadana naye sikufanangura ukatibona tezana ndakadana naye zveshua ndakafambidzana naye musikana akaita pamuviri akanditsanangura kuti ndane pamuviri pako ndakati aichokwadi hazvinombonyanya kushata musikana ndobva auya nana tete nabamukuru akasvika mumusha ndakamutambira zvakanaka asi papera 4 days pakasvika shoko rokuti uyu mulasi atambira mimba asi mimba haisi yake mimba ndo yangu ari umwe mukomana akafanana noseni adaro mukomana wezvobva zvanzi ndobva atsanangura nyaya yekuti akaramba achigara nemusikana iyeyo siuni mwana wangu tichazongomuda yoza pfuma yangu uye ndoda kuti uchimuna mwana wangu mudai kuti mudai kakachada taura henyu wachimuteni amusoro changamire ndauyewo nyaya yangu yomwana wangu akapinda mimba nanasigwazani akanga achimugarira achibva kuchikoro ndobamupapamiri bai tikazogara takumira kuti musikana apedza kunyora tikasina kumba mukadzi wake ndokubva atanga kuti mukadzi ndomuziva pamiri ndopaziva ndokubva tamupapo ndokubva agara novhike 5 days anayi achimushandisa achimubikira achimuwatira ndokubva azotora mwana wake kubva amudzorera kuti kuenda kuna atete kuti mwana uyu ane mashoko yakutaura saka ngaatanga apedza namashoko ndokubva abvunzwa kuti unombowo here ndokubva ati umboni chakupai saka kusvika nhasi umbowachiza sasatawana saka taura kwamuri changamire kuti mutiedza senyaya bhozi nyaya yekuti ani handizwe changamire mwana wako ari munhu yamana iwembo mwana wako arikura kwezvi anewe ndakadzorewa ubvunze kuti dedi mwachikura mudidai Stara kundwa. Hai? Rebeka. Chibura anozamangana pakabo akutobasa 5 days so unomboendera usiku chibira sandai sei chikonzero chakaitwa ndisairi chikonzero chakaitwa ndisateri ikoko ndechekuti ndakaona songe ndinombona kukanganisa nyaya dziripo kusangiza chenura kuno tinyaya iripo ndeyekuti musikana ndakadana naye sikufanangura ukatibona tezana ndakadana naye zveshua ndakafambidzana naye musikana akaita pamuviri akanditsanangura kuti ndane pamuviri pako ndakati aichokwadi hazvinombonyanya kushata musikana ndobva auya nana tete nabamukuru akasvika mumusha ndakamutambira zvakanaka asi papera 4 days pakasvika shoko rokuti uyu mulasi atambira mimba asi mimba haisi yake mimba ndo yangu ari umwe mukomana akafanana noseni adaro mukomana wezvobva zvanzi ndobva atsanangura nyaya yekuti akaramba achigara nemusikana iyeyo siuni mwana wangu tichazongomuda nyange akaramba akagara naye mwana wangu tichazongomuda asi ndikuda kuti nyaya iyi imboenda paredhiyo ndikwanisa kuziva kuti chidare chinoti kudii ndizokwanisa kutora mwana wangu una makore mangai ine 30 Kuda kuti unudze zvakadzikadzika zvepasi munza zvataura unogutsikana nekuti mimba ndeyo hauna mumwe wakapa uye hauna kumbabonde pano zvinoitika mukurarama chezvaro zvakutaura zvakanaka sitere hatisi kuzviramba but unoziva here kuti iwe kunowana unofanira kupasa musheva unoziva here kuti murume wako unomuda here mugirebhu kana uchimuda enda pari tobva pari musanyari kana uchimuda unoimba kuti ndiye akakutanga kuraraniwa unga zvakutaura mama aiwa izvi hasida kuzvingwa zvemagezi ndinoda kubatsira ndichiti anaomboramba zvanga aida kutaura asi ndine zvandikutarisa pakati pedu tanga waziva kuti tiri vaviri so uyu ndogona kumuna kuti amunogara zvakanaka ndouya ndikamupasura musha wake uchinzwa zvinhu zviripa vanhu zvimwe zvacho paukambokura unonzi pane kidzo pane muroyi
asi ukazomona ari muroyi munhu pakafuwa mai mazano chimaiti naingi ndiwauraya munhu kumbudza mangwana anopindura nyaya iripo ndeyekuti unotorwa Mwari kana kuno munhu ari kufamba achitaura kuti mukadzi uyu ndindikamuitisa uye ndogara nomukadzi uyu une manguva yakareba sei naye ndinaye pamushandi ne 5 days ndagara naye gara naye kusvika asununguka wazvinzwisisa izvi zvausi kubvisa pfuma uri kuchengetwa namama handi watori kumuda ine unogara naye kumba wakanyarara zvinotaurwa rasa kusvika adhirivhara mwedzi wako mimba yako inozamanga 6 months ndonzo tata 6 months pasara mwedzi mingani 3 tapedza tienda kumadna test manzwa zvingawa test ndogara nomukadzi izvo zvibva pana paenda naye kumba nekuti ndinogara kumba kwavo andone ndine rugare ikoko nekuti pa5 days andikagara ikoko upenyu wangu watondoomera waioma papi pamba pacho pekuti ndigare chaipo ndagara kumba kwemukoma wake kumba kwake kune mukadzi iye kutoti handina mukadzi asi uri kuziva kuti mimba ndeyake uyo anotaura unobvira warara naye munhu aitofambawo zvakachitotaura mashoko ekuti anondida but handina kuna musi wandakambomvumba kuti ndokuda ngatitaurei takadai hazvinetse une mukadzi wako totenda shuwa kutaura chokwadi asi wakakanganisa mwana ndizvo saka ndakamutambira paka yamusha but musha wako kaiona mukadzi mwa wotadza kumutsvagira kwake kugara mwana panguva yekumutsvagira ndopakazopinda nyaya idzi kuri naye akutora kuti anhu arugare ya ichokwadi anotaura kuti anhu arugare konzero zvekuti pakapinda nyaya iyi pakabva pepinda dambudziko rakatokura rokuti iineni tasiri vanhu vanyatsokuwadzana mune zvakanaka pakuronga zvataironga panguva iyoyo saka nanhasi izvozvizvi saka asina rusununguko kwaari izvozvi mupfungwa make kuti ndakadzoka sitiu hanhu arugare nemashoko iwaya nhasi uno ari kutaura kuti handoorara nemunhu iyai but akatombobvuma maminitsi aripo yakatonga nyaya yekwasabhuku akatobvuma kuti choti ndakaita zvandikaita nemurume uyu asi asiri akanipa maminitsi ari ndinayo nawe wakarara naye takaitondibvumawo ndakarara naye angakutondithreatina ndichitadza kurara panangosvika ndikodaira zvikuru Alright, mina hakumaminitsi handitadzi asi wakaisa chinhu chako apa unoziva here kuti imhosva kurara mwana imhosva samonera tikudina ndinodafunga mkwati uye ndinoda kuti abude pachino pachikuda mwana wezvati ashara musikana havo kuchenurwa ngati munyatsonzwisisa zvindotaura nasaro sei pari chiri pana mazinzwa imi mukati musikana achenurwa uye achenure musikana uku pane mimba zvinzwa ngati munyatsoona zvakaita nyaya zvikuratidza kuti uyu anenge asununguka munyaya but uyu ane dambudziko nyaya inozopedza nyaya yekuti nyaya isvike pakuita play nyaya yemadna test saka madna test anomirira kuti uyu mwana uyu afanira kutanga adhirivhara then adhirivhara mwana tomupa 3 months zvinzoka oenda unotorwa madna test totangira kwa but for the meantime zvatogona kutaura ndezvekuti uyu mwana uyu ngaanogara pakwako wako uyu kana achida mukadzi tinomuona neaction inopota achienda kwaatezvara manzoka but takamuchengetedza isu dare manzoka takamuchengetedza dare nguva yaanodhirivhara baba wacho uya wotiudza kuti uyu ano yakotiudza kuti mwana adhirivhara mukadzi uya asununguka topaka grace period ke 3 months mwana unotorwa ropa mazvinzwa right tabva kunotorwa ropa taakuchitaura pfuma yeuyu but for the meantime uyu anofanira kubvisa imwe pfuma inoratidza kuti airara mwana asiri wake are we together both nyaya yepreparation kuwina kana kusawina inodikana sei ndichidaro tinobva pana pakaenda kunoraura kudhamu munakatenera masaga emakristu pamwe pacho tinobata hove asi tinongodzi kudhamu taita sei taenda manzwisa saka pamwe pacho wanza zvandikutaura pauri for the meantime ndiri kuda $400 pauri zvinzwa haina chairi kureva but for the meantime kumbotsvakirwa $400 zvinzwa $400 but tiri kuti taakuverenga nguva ichadhirivhara mwana adhirivhara ndopata kutangira kubva ipapo
ende tochiona muaction yekuti kubva nhasi wati mukadzi unomuda. Pane imwe nyaya yekuti munhu ngopota muchinyurira achiti muchirani vamwe musingatauri kuti munhu akazvarwa. Asi kuseri kwenyaya tikaona pamiri pari pako mwana ari wako wazvidzwa unobhadhara 3000 USD sam zvidzwa kutambisira nguva mwana uchitamba naye usingazomuvakira musha zvakanaka. Kana paberekwa mwana unobhadhara mombe 4 it's off. Ndozvauchisangana nazvo. For the meantime tipowo mari yebhazi yokufamba kwavaita nokudzokera kwavari kuita. Pane zvimangwana ndakana mai. Uno muromo chete wakachenjera. Kuti kuchenjera sani na mai. Naika. Kana waenda ukasvika kwaunogara muvillage, uenda pamberi pasabho wanzwa wotitsvagira $20. Ndoda kuti ufone panhamba dzangu kana kuti ufona nhamba dzovava. Uchivataura ndawana $20 ndakunopa atizva mari yavashandisa kufamba. Kumba kwaatizva asi kuramidza kwei. Enda. Kubva nhasi potochenda apa asi mbura enda havana chavanokuita. Enda. Takamirira nguva. 2 iwe akauya mugamuchiri. Senchidaro wakazvitakura mwanangu une 6 months. Tikaruza iwo hatina chati nyika iri inenge yashota. Saka ndechida kuti zvaurizvi nemimba yako ye6 months usaite pakuti usvike pakumwa mapiritsi eBP nokufunga. Wazvinzwa? Unoenda kugara kumba kwamunamai nababa. Iwe tezvaro wanzwa zvandataura. Wanzwa asi hauna kunzwa. Jacob Lapton. Ndapedza. Next case.